Ndinokutambira zvakare pano pachanel ino yeZim Witness TV apo tinenge tichikupai nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uye kana karike kutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatinenge tichiposta pano uye usakanganwe kulaika nekushare video rino izvo zvinotibatsira kuti video redu ringe rinosvika kure. So mhuri yeZimbabwe nyaya yandauya nayo nhasi inyaya inonyadzisa kwazvo kuona munhu anoremekedzwa mudunhu achisungwa achiswa njema. Asi zvinonzi izvo no one is above the law, saka wese aonekwa aine mhosva mujeri zvisinei kuti uri ani kana kuti uri webato ripi, kana ingori mhosva ungori nemhosva munhu mujeri. So nhasi nyaya yandauya nayo inyaya ya former Chiredzi Town Council Chairman uye vari eZanu PF candidate muChiredzi Central mugore ra2023 pamarecent harmonized election vaFrancis Moyo avo vakandwa mujeri. VaFrancis Moyo vakandwa ivo mujeri nemhosva yekutora maresidential stands anosvika iwo 50 ndokutengesa mari yacho vachitora vachiisa muhomwe mavo vachitadza kuisa muhomwe yekansel kuti basa ringe rinofambira mberi. VaFrancis Moyo vaiita izvi vachishandisa simba rekuti ndivo chairman wekansel uye simba remusangano weZanu PF, asi zvisinei chikuriri chine chikuriri chacho. So hurumende yeZanu PF yaramba kusvibiswa zita ikati munhu mujeri. So ndo mhosva yaSungirwa vaFrancis Moyo. Mhuri yeZimbabwe ndinokutendai nesupport yenyu uye murambe muchitsigira, uye kana muine nyaya dzamuruda kuti tidzise kuvanhu tibate panhamba dzedu dzatakaisa padescription. Musakanganwe kulaika, kukomenta nekushare video rino. Ngatisangane pavhidhiyo rinotevera.